Basinga tore 2 days in Evapfanha, and Evapfanha faster. Evapfanha, ugango tambane makoma na Vedrip basinga kurore Evapfanha. Ende shesha pakutaura zvino zvino tapira kwete zvino vava. Ugango one vanhu vasikana. Komuri kudiko mazano nemukomana wenyu uyawe. Vasikana, tambokudzwa tichera kumana nemi. Izvi zvongwada tonondora, nhasi yaya tonondisa rini, makangoti vavava. Ii, mungabva matichinyirawo muchidaro here. Vasikana imimi munoda kuonererwa chete. Vasikana, haisiriyo nhau yacho. Nyati kusotinga tifadzi vakomana. Kundokwazvatova. Haima musi shamwari yakanaka. Kubva nhasi hanchatotambi nemi. Reganza basa nazvo ndakutowani kwenyu. Wadi wadi naiti komana changu. Ah, sorry sorry tisikana changu. Inini manje kuita mukomana uchiri kundida here? Yeah, kukuda ndokudawo. Kukuda ndokuda, kundokuramba rachi. Wavinge yako pana burude. Ah, baby, ndoya zvekurini yaya wakati unonditeketa nhasi. Oh, aha. Oh, ringi. Ringi. Baby, ita zvatikataurirana. Handi wakati uchandipfekedza ringi nhasi here? Ah, chokwadi ndechekutika. Aha. Inini hangu ndakazowana umwe musikana. Ende musikana iye ndakangoti muchidimbu ndagara ndinaye. Ndova ndakapfekedza ringi iyoyo nezuro. Ah, iyoyo nini aha. Zvavharana. Kwaive wakandishorera chiiko naiwe? Kanchorera chi? Nedoritora ndaikupa ungati zvavharana. Ah, chokwadi ka. Ah, chokwadi ndechekuti hai iwewe ka. Ndakazoona umwe mumwe ane mudhudhu hai iwewe unogoyo. Saka iwewe ka hai iwewe. Iwewe zvavharana. Iwewe chindamba kwenyu iwewe. Naiwe, ndaiko naiwe. Chiita uchifamba famba. Zvangu newe zvaperera panapa. Shamari, shamari. Ndinondirovesa nemukadzi wangu, mukadzi wangu atorudzino. Chibvoka. Hapana. Guys, don't forget to subscribe. Kuti murambe muchiona Masasi Evapfanha Vedrip pa channel ye Footprint Media. Guys, turn on notification bell. Muone ma updates ese. Ramba muchiti support sezva muri kuita. Basinga tore 2 days ndivava ndivava faster. Ndivava, ugango tambane makomana Vedrip basinga kurore ndivava. Ende shesha pakutaura zvino zvino tapira kwete zvinovava. Ugango one vanomhanyira slipova.